zvekuti ndakufonera mune zvakanaka ndokuti adya asiyanawozve nemuromo wangu ndotokuexplainera kuti aiwa hadzina kunyatsodi hadzina kunyatsokwana unogona kungowestirwa time munhu anodi anorwara saka vanongonyenga nyenga iwe utotanga kutonditi manje murume wenyu neni wandiri kutomudu handichazivi kuti unenge wakuda kuita sei because kana neniwo futi ndotozvipengirawo futi inini ndinotozvipengerawo ndakatomborumwa nembwa inerebhisi handina kurapwa ndikatombotsika zenye rine ngura ndikasanobayiwa saka tetenisiamu yacho ikazoputika handizivi kuti unenge wakuda kuita sei taurikaniwe handitika vanhu vane muromo vanotaurirana seizvozvi ndakuexplainira baba hadzina kunyatsodi hadzina kunyatsokwana vanopengerawo mumasiketi iwo ndiwakuda kutofoseredza pabhei risiririro ukapaka mumabhei ekanzuro unoklembwa because apa wakuda kutotora advantage kaemurwere wepfungwa handiti ndaita mwoyo wekubereka ndakuexplainira situation saka chisiri kunzwisisika apa chi hamuzi maakudhonza tambo dzezesa here magetsi akadzoka munogwinwa mainini mukaoma diviri then toita sei regedza pawakabata panopisa panopisa sei panopisire panopisa ingosiya chanetsa chi because inini ndotopengawo kudarika vanhu vanopenga saka handizivi kuti unongoda kuti tiite sei because ndiri kutaura kuti chii siyanawo nemunhu anodi hadzina kunyatsokwana unopedzerwa time ende pamusoro pazvozorohwa futi murume wako agare negirlfriend kungodai atova neimwe mangwani atova neimwe it's not like akapenga stereki havatomudiwo kuchihure it's not boyfriend material saka vanotongomuchinja no 2 hours votoona kuti zverudzuru rega tisiyane nazvo unoziva kuti magirlfriends anotoshamisika kuti mukadzi wacho how is she managing akanyatsoita 16 years sei nebedziri dai aikwanisa kukufonera aitombokufonera kubvunza kuti munorarama sei nababa how do you survive with this man because wow havatomudiwo chero vachida mari chero vaida kubhadharwa rent havatomudi vanotomuavoidwo hazi munhu ari right hapana anotomudo vese vakatomukonewa